Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yemurume uyo akauraya munin'ina wake nebanga. Ndichakusiyai muchiona video, pedza kuona video tozvaona kufika comment section. Much love. End of 2008 pakanoita outbreak yekorera. Ndine munin'ina wangu anonditeera ari mwana wamai vadiki. Akabva aenda kwakanga achida nemusikana wake kuseri kwegomo. Saka ari kuko akanosvika kanowata kwane korera ari kuko. Musikana wake achibva anomubvisa pamba kwawo usiku achibva anomuisa musango. Saka pakazoonekwa nemuzukuru mwana watete. Vakabva vazotuma munhu kuzotaura kuti vaya muzotora mwana wenyu arwara serious kuno. Saka munhu uya pakasvika mai vadiki nababa vakabva kuti vana vedu vese vakakwana pana. Ndichibva ndadotaurira munin'ina uyo vakazoshaya kuti ko iwe usateerera zvinhu zvata saizvino kuti kana takadai takadoshota mwedu hapo. Saka isu chanitodi tinomutora. Saka pakunomutora kwatakanoita manheru acho baba vakasvika vachibva vatanga kuratidza kuti havana kufara nezvinhu zvasaitika kuti tatamutorirei munhu iyeye. Ndichibva ndadova kuti aiwa zvazvakanaka kuti muzotaura munhu achingadi apora pari zvino ari kurwara zvisingaiti. Mangwana acho tabva tamuka tichisunga mombe tichienda kukavhita kumunda. Ivo havana kuenda kubasa, takasanda tiri tega kusvika nguva dzekuchaisawo dzakwana chibva tadzoka kumba. Saka kumba kwabamunini munin'ina wababa kwakune mukumbi unonzi Amarula. Saka ndo kwataidedzwa kuti havaya muzomwa vaya muzomwa. Ndichibva ndazoenda nevanin'ina vangu vavari 2. Tasvika ikoko baba vakati vakomana imimi mombe dzikarara musango hatiurirani. Tabva pabamunini ndichibva tadzoka kumba. Vatete ndo pavakazouyawo vachibva kwavo nokuti ndo vakatanga kuita first aid pavakaona mukomana panga akaradzika wakarara. Ndo vakazomusa mungoro kumisa kuchipatara. Saka vakazomuka following day vakuuya kuzoona kuti murwere amuka sei. Saka vatete vangoti vachisvikawo pamba vaona vanhu vakawanda vakazoti pamwe mukomana ashaya vatanga kuchemawo vachibva vanyaradzwa papaya. Ndichibva ndavaperekedza ndine munin'ina wangu yakazoshaya. Tava kubva kunovaperekedza takazowana vamwe vanhu veruzhinji vatatasiya varimo maneighbors vaenda kudzimba dzavo. Tasara tega. Ndatopinda mubedroom mangu kuti ndirelaxe ndo pandakatumirwa muzukuru kuti hanzi nasekuru uyai. Ndichibva ndaenda pandangonosvika ndangosvika nchinzi iwewe uri kutonga pamba pangu. Havana kana mbondipa kana nguva yekuti ndimbopindura kana nditezei. Ndo padotanga misunderstanding patatanga kutorwisiwa. Indi ndatanga kutorwisiwa ndakagara pasi. Ndichibva ndaona kuti vese havadi vanopindira munin'ina wangu nadzanzi yake namai vadiki nababa ndiri 1. Saka pataimu yavaindirwisa ndakabva ndasumuka ndichida kuti rega nditize ndozoenda kwana sekuru ndozotaura nyaya yemangwana. Ndo pandakadonhedzewa ndichinosvika nepachidzanana pakati kwamaplace ndo pakanodonha banga. Ndichibva ndati mukaramba mbindirwisa ndaude ndakudzorerawo ndandakawana chombo. Zvikanzi handidzoreri nemwana wandakabereka. Ndo patakatanga kurwisana. Ina ndiri pasi vakandigarira vachiti vakanditora ndichibhakera ndobaya nebanga. Ndatora ndichibhakera ndobaya nebanga. Kusvika ndazoona kuti izvi zvanyanya. Saka pandakanosumuka munin'ina wangu akabva anouya achibva anondimbundikira. Saka time akandisumudza aida kundiita ndidonhedze. Ina ndakabata banga papa ndichibva ndamubaya nemudumbu. Abdomen richibva ranoputika achibva adonha pasi. Ndichibva ipapo ndichibva ndaenda kwasekuru vamwe vataimbo mwana kusati kwadoka. Ndichibva ndanovataurira kuti sekuru kumba kwasara kukata noise.
nandakurwisiwa but ndazoshandisa ubanga here ukabaya mune banga ngafa here nebanga rakadai here sekuru wachibva wachengeta banga rariya chibva ndarara pamba pasekuru paya kumakuseni kuma4 ndo pakazodarika vanhu vavatozivisa vanhu chitiko chachaitika kumusha vaitaura kuti muzukuru wenyu ari titomutsvaga hatisi kumuona yakauraya vanhu. Ndakaenda kwaMatarusi kune mukoma wangu asi mukoma ndamutaurira kuti ndo zvandaita kumba chibva ndagara naye 10 days. Zuva rechi11 ndo pandakadzokera futi kumba ndanosvika kumanheru vanhu vatorara chibva ndakupinda mumba mangu chibva ndarara mangwana makuseni vanhu vakamuka vachiona bhutsu yangu kuti munhu arimo vakabva vanguzivisana kuti mukomana waye adzoka mukomana waye adzoka bamuni ndo vakakokera chikwata chevanhu vakazonibata chibva ndabatwa vachibva vazozivisa mapurisa achibva vazonditora chibva ndazoenda kuMataka police station. Chibva kumapurisa ndakanzi remand in custody musi wa18 February chibva ndagara paremand chibva ndazoti 2011 muna December mandacting papers achibva auya but ndatadza kupinda muHigh Court 2011 chibva ndazopinda muHigh Court 2012 ndo pandakaona vana mai vese nekadzi anzi kangu kamwana kamai vadiki ndo pandagumisira kuvaona ipapo ndichibva ndatongwa death ndichibva ndatongoshamisikawo nazvo kuti saka munhu wadotongwa zvinhu zvakadai zvorati kuti chokwadi nokuti ndakazosunganidziwa navamwe sekuru vandakasunganidziwa navo ruoko negumbo 1 takubva kukoti tadzokera kuprison chisvika kwandaigara kwakune vamwe vakawanda paipa ndabva ndanobviswa ikoko ndibva ndanoiswa pangu ndiri ndega chibva ndagara 3 days chibva tazouya kuno kuHarare Central. Makore andakararama padeath sentence anga akandiomera nekuti ndandisina kana munhu wekuti ndinokwanisa kuti ndishe naye nyaya taimbovhurirwawo kana 7 kubva pasvika apa tichienda kusero kumaexercise nevamwe saka iniwo semunhu anga asiti ngaziva ari mutswa ndaingoteerera kuenda vamwewo kana nguva dzakwana todzoka kuenda vamwe kuvhurirwa vamwe ne privilege akazoitika kuti aiwa muri wasungwa wenyika ino saka chakanaka kunzwisisana takuti 30 minutes dzehoyo nedzehoyo mowana nguva yekuti momboexercise awo nekutamba bhora nekuti asi izvozvo nezvakapa kuti ndichikasika kujaira kuti aiwa hapana chakaipa chiri kuti vanhu kuti vari kutinzwisisawo kuti tigone kutamba bhora zvasingaitiki kumashure kwese saipapo ndezvimwe zvaindisunungurawo njenatsa kuona kuti moyo wangu hausi kujika nekuti bhora tiri kutamba chidodikitira nekuti amaexercise pana ndiri padeath 30 minutes dzangu inini nedzomwe dzakanobatanidzwa chibva dzanomeka 1 hour saka 1 hour ipapo taitamba 20 minutes half time dzimwe 20 minutes topedza dzimwe 20 minutes dzasara taugeza tapedza kugeza papaya tochidzoka topuwa chikafu tovharirwa mumaseri kutanga kuverenga edu mabhaibheri nekusuka-sukawo malanje edu then tozovhurirwa takuenda kumachambers kunorasa tsvina yedu yatitinaya. Pandakasungana ndine mudzimai nemwana wa1 mukomana handitozivi kuti kwavari vari sei ikoko noti kubvira pandakasungwa ipapo ndo pandakapesana navo nyangwe mukoti mudzimai haana kuuya vakangouya ndiana mai vese izvozvo ndo zvimwe zvinondidla moyo kuti saka pasina kana munhu anonditeera kuti ndizosheya naye kuti zvakaitika sei ndaipesira ndichingozvisvora pega pandoriwana nguva yekurara ndotanga ndambozvisvora kuti chete indomenya haichemedzi